Ndakangu mchanga. Sawa, iwe wakauraya vanhu vangani? Mati. Wakauraya vanhu vangani? Vatatu. Vatatu? Wokutanga ndeko? Chimani. Wakauraya mukadzi murume? Mukadzi. Wakamurepa wabva wamuuraya? Ndakangosiya FM, wasara FM. Iwo tinyana kudai manje kusopera kwao. Kochitu? Ndipemusemo kubangazana chipinge kuno. Maja? Kochitiri? Ndipo ipo kufuti apapo. Bangazana? Koambia vainda kovakari kumunda koni patagala ndiwo wakauraya? Oh, sorry. Ndaverenga ipo papo. Pa3 papo? Ndati 2 pa3 papo. Ko waizviitirei? Ndara wangu wauraya vantu. Saka wakasiya chi chauke wanganga akasiya pfupa manje saka ndini mukuru manje wabva watora simukirai dzikasumuka mhepo rikati iwo unotozviitise andizviitisi chiro saka waigara mudondo? Aiwa, ndaigara mumahure. Nemahure? Mugaza mumusanga umo? Ambuya ndafu wakasvika panapa ndoziva unonzi ani zveuyu musanga waihura naye wakapa $15. Saka nokuri wati vanhu vese vasingaponzwi tsitsi kana chii? Saka ucharipa sei vanhu? Ndati ucharipa sei vanhu vese vatatu? ndindomirira hurumende zvainoniita koni ndakatadza wongorepa wosiya ihwani chete. Ndati waidii kuti vatatu vese wongorepa wosiya? Ndaita siya chitozwa waizosara ifa ega. Ndaenda ndatutiza ndaenda. Chaita tivafe chii? Kupera umwe mupawa. Pera mwana pawa? Usina kudzvinya? Mati? Wasina kudzvinya? Kupera pawa kungokudzvinya. Ayo, waiwadzvinyirei? Kudzipa. Ndati waivadzipirei? Ipapo. Ndokutadza ndokuparambusa kana.